senyika yeZimbabwe patiri kurangarira nekupemberera kukosha kwekunyora nekuverenga kwevana. Zvakakosha kuti vana vawane atingati pachirungu maskills avanowana vachitanga kukura, kutanga kukindergarten, kureva kuti vasati vatanga primary yavo vanofanira kuwana zvikiri zvekunyora, kutanga kudzidzira kunyora nekuverenga. Tine rombo rakanaka kuti Zimbabwe pari zvino ndiyo iri panhamba 2 pakunyora nekuverenga, iri pamusoro iAlgeria. Last time yatakatarisa percentage yedu yekugona kunyora tiri pa 96% kutaura zvegore rapera, ende ndinovimba kuti hatisati tadzika. Hongu pane matambudziko atakasangana nawo pakudzidza kwevana nekuda kweCovid-19. Vamwe vana vaitadza kuenda kuchikoro nekuda kwechirwere, vanhu vaigara mudzimba. Asi seministry yedzidzo pakauya zvirongwa zvekuti vanhu vakwanise kudzidza vari mudzimba dzavo vachishandisa mafoni avo, yatoti online education. Saka takaona zvakatibatsira zvakanyanya chaizvo kuti literacy rate yedu irambe yakadaro. Saka ndovimba kuti vana vazhinji vedu vemuZimbabwe tine rombo rakanaka nekuda kwezvirongwa zvehurumende zvinoita kuti madzidziro evana vedu asaderera. Asi tine vashomawo vakavhiringidzwa neCovid, vamwe vacho vakazoroorwawo nekuda kwekuti nguva yavakanga vatora yanga yareba, asi hazvina kuita kuti percentage yedu yedzidzo iderere. Vana hongu tine zvikoro zvanga zvidzinga vana vasina kubhadhara chikoro, asi iye zvino tave nedonzo riri kuuya kutanga nguva pfupi iri kutevera yekuti imhosva kuti muzvikoro vana vedu vadzingiwe. Bumbiro remutemo pachirungu constitution rinoramba kuti vana vechikoro vadzingwe. Tinoita chikora kodzero dzavo dzekuenda kuchikoro ikoko. Isu tiri kuti vabereki ngavabhadhare fees dzevana vavo nemalevies. Asi vasingakwanisi kubhadhara, hurumende yababa Mnangagwa ine rubatsiro rwavanopa vana ivavo runosanganisira yatinoti BEAM, Basic Education Assistance Module. Koita yatinotizve Grant in Aid inopiwa kunzvimbo dzekumaruwa kune urombo hwakanyanya. Vana ivavo kunyanya kuprimary havafaniri kutombodzingwa nokuti hurumende inenge ichibhadhara. Asi chataingokumbira ndechekuti mari dzacho dziri kunonokawo kuuya. Taingokumbira kuti minista vefinance vaMutuli Professor vakurumidze kuburitsa mari idzodzo kuitira kuti zvikoro zvigone kuopareta zvakanaka. Imhosva kuti zvikoro zvikwidze mafees vasina kunyora tsamba yekukumbira kukwidza. Saka vose vakakwidza zvikoro vasina kupiwa mvumo yekuita izvozvo vacharangiwa. Isu tichakumbira muzvikoro mune vana vakakwidzirwa fees kuti vanyore tsamba, kana kuuya kumahofisi edu akavhurwa vauye vatitaure kuchikoro chakati. Isusu tinotomirira vanhu kuti vatiudze kuchikoro chakati ndochakakwidza fees. Kana zvikoro zviya zvinoramba RTGS, imhosva kuti varambe RTGS. Vanofanira kungogamuchira mari idzodzo nekuuya kwadzaita. Mwana akauya mubereki akauya neUS$ ngavarisiti, asiwo pane mariwo inobhadharwa neRTGS Zimbabwean dollar nerate yekubhenki ndoinoshanda ipapo.